Svikira achituka akamira pamberi pababa ava achituka amai awa kuti muroi, hure remunhu, anoda pfambi achikunda kuda inini. Amai awa ipfambi yemunhu, handidi kuonana nawo maziso mangu, nenda kuti inyoka yemunhu. Ndikati, iwe haufaniri kutuka amwene, amwene havana chavanodii, chavanoziva. Zvakangofanana nekuti mwana akaita mwana wake kusango akandipa, ndinotambira. Akauya nehure achiti mukadzi wangu iyi, ndinotambira, handiregedzi. Asi zvauri kuita kutuka amwene imhosva, hazvitenderwi. Shandisa pfungwa dzako. Pakadanana Shupi naClever wanga uri wangani? Wari two. Akaburitsa muromo wekuti Clever ndini ndakamushandura upenyu hwake, anga asingazive chinonzi kupfeka kana bhurukwa, ndakamusvikira achipfeka marengenya. Upfumi hwangu ndo hwakapfekedza Clever. Clever imbwa yemunhu. Ndikati, aiwa, haudaro. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.